Zimbabwe tiri nyika yakabvuma zvinyadzi kwenguva yareba. Zimbabwe tiri nyika yekuti takabvuma kuenda kunobata queue yebhazi na 3 am. Tiri nyika yakabvuma kuenda kunobata queue yemapassport na 2 am. Tiri nyika yakabvuma kuenda kunobata queue yekubank na 3 am. Tiri nyika yakabvuma kuenda pa queue yezvitupa nemabhethi na 3 am. Asi tiri nyika zvekare inobvuma kuenda kunotora matitle deeds pa political rally. Ukatarisa chinhu chinonzi ID, chinhu chekuti munhu wese anofanira kunge anacho, whether ane mari kana kuti hana irombe mupfumi. ID, birth certificate zvinofanira kunge zviripo pasina kubvunzana. Nekuti kuti ugone kuti unge uchiwana basa, unofanira kunge une chitupa. Kuti ugone kunge uchiapply for title deed, unofanira kunge une chitupa. Kuti ugone kuapply for a stand, unofanira kunge une chitupa. Asi ndipo paunoona mwana wemuZimbabwe achienda achidzengairira, achienda achinomira muqueue yekuti awane zvinhu izvozvo, asi title deed anoritarisira kuriwana parally. Kana takatarisa mutemo, title deed rinowanikwa kuofisi yaregistrar of deeds, kwete papolitical party rally. Izvi zvese zviri kuitika izvi, mwana wemuZimbabwe aifanira kurangarira kuti kubatwa kumeso kwega kwega uku rinonyenga, rinohwarara, rinozosimudza musoro radi rawana. Mukadzi wese ari kurikitwa izvezvi muimba akatanga achadiwawo, akatanga achinziwo my love, my sweet popo, asi ike zvino yava boots nemudumbu, boots nemumusoro, waakutsikwa huro. Chikonzero ndechekuti wakatadza kuona ma-red flags kubva pakutanga kuti urwa rusiri rudo urwu, pane zviri kunyengererwa nababa ava, ibhinya. Urwu harwusi rudo urwu. Pane zviri kunyengererwa netimu iri, kuti rikuswededzei padhuze. Imi chenyu moenda munorivhotera. Imi chenyu kana marivhotera, iroro chitanga zvekare nezvekare zvavakanga vachiita kubva 1980 kusvika pari nhasi. MuZimbabwe vari kutadza kutenga makenza machine, vanhu vane kenza vari kuora. Ichi ichokwadi, hazi manyepo. Endai munoona papari renyatwa, endai munoona pa-UBH kuti kune here makenza treatments, radiotherapy machines. Hakuna. Ariko acho akafa akazorora kare. Chari kungoda masoftwares chete. Hurumende haina kana hanya. Haina. Hurumende inogona kutotsvaga mari yekutumira mamesenari kubva kune imwe nyika kuti auraye munhu. Asi inoshaya mari yekutuma, kana kuti yekudana maspecialists, kana yekuenda kunodzidzisa maspecialists kuti vangonogona kuti vagadzirise zviri kudiwa pama-radiotherapy machines. Zviri kungoda just maspecialists anogara arimo muZimbabwe, wekuti anenge achingoita move around achingogadzirisa mishina iyoyo ichishanda masoftwares hayo chete. Asi nekuda kwekuti hapana specialist yeye, hurumende yakaramba kuenda kunodzidzisa maspecialists iwayo, tiri kungotambura kusvika izvezvi. Munhu wekuti munogona kutomuita ari wani nyika yese achingofambira izvozvo zuva nezuva, ndo rinenge riri basa rake, ane mota yake yakanaka, ane malawenzi ake akanaka, chero kutomukwidza ndege from Harare to Bulawayo zvitori nani. But vazvitadza. We have 10 provinces in Zimbabwe. Dzaifanira kunge dzichidhila nekenza each and every province kana zvaiomesesa. Asi munongoenda kuHarare nekubulawayo. Izvozvo vana veZimbabwe zvinofanira kuradzai kuti matitle deeds 350 out of 20,000 akauyawa. Kana yanga iriyo maki yakaonekwa nemwana wako, minus you